Mira,
And it's so good, right? It's so good, right? That's how you say be. Auntie, you can't know that there. Man's I say be. Let me know one chete. It's gonna be short, nah?
Glory be to Jesus. Mururu na mbecherwa, hey! Shingori chirango kukukumbira mururu na mbecherwa. Apa unotoiridza wega. Mururu na mbecherwa iwe! Tine nyuchi kumba kwedu. Nyuchi yekwedu. Ngatifarire Dorcas moyo ne group musana Jesu. Mufarire. Tinotodzipana pahuruka ukada kumfarira zvakapfava. Rega ine nguva ino. Ndaikumbirawo tupi tedu idzoke mbijana. Because pane urongedzwa uripo. At this point, rega indikumbire our own secretary for House of Prayer, Baba Bera, vafambe vauye nezviziviso nedzimwe nyaya dzakakosha pamberi pedu. Tiomberere maoko vachiuya, tivafarire maoko nganzike vijana. Thank you. Amen. Great Awakening Crusade. Regai nditore mukana mdiki ndoda kuswedza vakuru vari pakati pedu. Asi tiri pa day 4 redu, baba vedu, baba overseer Bunza vari pakati pedu. Day number 4. Simukai kereke mukwatise baba, titi baba maswera here. Simukai kereke.